My brother, seriously. Ndiri makadizva nimukoma. Ndiri nani? Ase marani. Amarani zanofara meno yenyari sei. Kungodaro daro. Alright, chokutanga munonzani mune makore mangani kuno kwatiri ndeko. Alright, ini ndonzi Tinashe Mukono Watsauka. Kuno kwatiri ndekwa Mutare mutown. Ndine makore 29. Alright. Makandifonera mimi some days ago andini? Yes, chokwadi. Maiti problem day. Okay, ndine dambudziko ndinaro remadziso rinonzi retinitis pigmentosa. Icondition inoaffecta madziso zvokuti iprogressive disease, inoramba ichiwedzera ichigrow and inoaffecta both eyes zvokuti tsinga dzinoramba dzichijika kusvika dzisingachazotooni zvachose. Alright. Mane nguva yakareba sei? Andane 29 years ndine problem iyi, so inoramba ichiwedzera ende izvizvi yapa big and hachatokwanisi kuona kana kufamba ndega mumastreets. Alright. Sam, yaupe muruda yaupe? Alright, basa rwanda ndirikukumbirawo mari kuti ndinokwanisa kuenda kunorapwa kuita operation yemadziso inonzi stem cell treatment kuIndia. So condition iyi vakati vanondigadzira kuti ndikwanise kuona kurecover eyesight yangu and ndinoitwa operation for 4 days ndiri muchipatara kuIndia and it needs 6,000 USD. 6,000? 6,000 USD kuti ndirapwe madziso. Komaningi tickets and stuff? Alright, tickets are 1,000 kuenda nekudzoka kuNew Delhi kwachina kuIndia, so altogether it's 7,000 USD. Alright. Then pa 6,000 ipapo ndo panoinclude mari yekugara muchipatara macho neyo. Alright. Mapepa enyu? Mapepa ndinawo ndakabasa. Mapepa aya anoinclude mamedical reports ekuno kuZimbabwe ndaimborapwa kusvika kuIndia acho. Alright. Ndisa Dr. wakambotipawo maglazi andakapfeka Dr. Misha vakambodirapa muZimbabwe munomu. Then ndakamboenda kuSouth Africa kunotsvaga treatment. Iyi ndo radhokta wakandiona kuSouth Africa. Alright. So vakandisipeti ndinorapa kuIndia. Alright. Kune vachakubatsirai mungada kuti kudii? Alright, kunoshandibatsira ndani chikumbiro rubatsiro kuti ndirapewo madziso angu asati aita ndisati ndatadza kuona zvachose, because existence handichakwanisi kana kufamba ndega kana kuendawo kubasa. Nditoriwo mukomana akaenda kuchikoro ndakaita degree rangu, but kumacompanies ndirinzi kukuemploya hazviiti because uri obligation, ungangofanira kuti tobhadhare futi nemushana anoshanda newe. So ndandichikumbira rubatsiro rwekuti ndikwanise kurapwa, ndikwanise kuona nekuzviriritirawo, because ndiri ndega ndirorarama nelife yekutokumbira, handina anokwanisa kundipawo zvokudya. Saka ndikarapwa ndikakwanisa kuona ndinokwanisa kuzviitirawo zvinhu zvangu ndega. Alright. Makaita degree rechi nechi? Ndakaita accounting ndichibva pachikoro chinonzi Chinua University of Technology, ndikazoita masters ndiri paChinua University of Technology as well. Alright. Phone number dzenyu kune vanoda kukubata? Alright, phone number dzangu dzinoti 0777 161 231. Chadzokorodza zvakare 0777 161 231. Tinashe Mukono Watsauka. Alright, iribo my brother, hope vachakubatai vokubatsirana nemo. Alright, maita basa. Thank you.